mutsikadzi asvotwa ngarutse endi papa kava chiti kana uri kuboyekana kana usiri kufila bo kana uri kurwadziwa nesu neaguma yatakagadzira iyi rutsa ndozvavari kungotaura papa kune vese maenemies takuunzirai mamonthly comic awards emwedzi wanovhemba mwedzi wemakupu mwedzi wemakuu ndomwedzi wakanetsa kalastiyo mumwe munhu akatoita rovha nemwedzi iwowo tauya nawo mamonthly comic awards emwedzi uno tichiti uya nawo takatsigirwa nevakomana vespot on Spot on ndovakati kwenzi rakamwedzi uno ndovakati sponsor vakati ayoka endai munopa vanhu zvinhu zvavo muchivarangaridza kuti mwedzi wefestive season kana wangoita problem mota yarovera waita accident mota yanjema paroad call spot on number ndodziri kubuda pascreen idzodzodzo chibva wataura navo plus tiri kurana aka promotion yekuti ukangotifonera kuti paita accident uyai mudhonze mota tikangosvika ipapo chete uripo $10 kumunhu kuti 10 jambi pamunhu ndozvatinoita kuspot on mugariro wedu tinodhonza mota towing is our job ndobasa redu ndisingakanganwe Tandra Media Pro vanenge vakandibatira mushini Terry Kestyra pamwe chete namudhara vangu Jemi Jemalo tinongoti ndizo tobva tapinda kuspecial mention yemamonthly comic awards emwedzi uno tichida kuti makorokoto kuna sisi Beverly the bottle lady vakazororwa ya munhu wese anororwa sha newspaper rakatonyora Bev gets married ndovatotika makuropafadzwa kwavo munhu anga achibva kumabhodhoro obva angopinda straight mumba ndara vamwe vari kukundikana vamwe vari kutadza right regai tipinde pane yatinotiyo Male celeb of the month of November. Aiwa kamwedzi wangu wakatakurawo mwedzi wangu wakati gugude tiri kuziva kuti mucomedy corridor maitika zvinhu zvakawanda no we don't want to talk about that the comic pastor doesn't talk about makuwa munhu mukuru handitauri zvemakuwa tiri kutanga nemale celeb nominee number 1 mugoma jinimbi vanga variko kuchikoro hanzi jeri harisekanwi zveshuwa jeri rufu harisekanwi asi chatinongozeka ndechekuti mukoma muri kutadza kubhadhara taxi Taxi neta $5 kuenda paEast Lapa. Hatisi kuziya but vanga variko but vakazonorwa inonzi All Khaki Party. Iko rega timboona mukomana achinorwa All Khaki Party. Rega timboona mapicture echicken nangi, chicken yonini, chicken chakadaro. That was genius kadungure neck All Khaki Party. Hamunoenge All White here, All Khaki but kuri kunzi kujeri kwakanakidza. Yange ingori zvibhodhoro kuno, zvibhodhoro kune magad jeri, zvibhodhoro kuna ningi. Tapinda pa male celeb nominee number 2 mugariro wake is my friend baba kekezo idzokera kudeni mbana wangu enda kumba zvauda kutanga izvi right rekatimboona amai kekezo vachipopota ngaende kumba kune vana kana tichigara kumufakos kwedu iko ngatigare ikoko kwete zvekuda unogara kumaavenues uko uchigara nesmall house saka nomini number 2 yedu ndibaba akekezo and murido but please ane album nyowanera aroda kuburitsa ipapapa saka garai makaritarisira right tobva tapinda panomini number 3 mukomana anetsa nyika mukomana ashungurudza vanhu maticha masoja mapurisa azhamba onaye cherowo vanongotengesa musiriri vari kuchema vakutomuti Texas Ranger rekatimboona mufananidzo wa Texas Mutuli the Texas Ranger that's the home minister hanzi juti ngari padarwen for tinoiwanepi makati bond is 1:1 ka imii tinokupai mabhondi takupai mabhondi munotenga forex kwamunoiwa ndo idea inevanhu kasaka musatiti tibhadhare forex isu tikakupai bhondi neus zvakangofanana ndimi makadaro right rega timbonzwa rafu inotaurwa naminista is this really austerity for prosperity or it's austerity that's not correct what people are already buying their own cars in foreign currency in the first place at enough tuma they're already doing that all I say meet your duty component in foreign currency as well that's all we've asked for sheman that is really staka kutuma kuti mutenge mota but who is our winner in this category tinoda kuziya kuti ndiani anoenda nacho celeb yedu male celeb wemwedzi wa November zvikanzai waipai vamutuli ndikati vamutuli nenhau iyoyo ngoti vanoramba vachingodhurisira zvinhu zvikanzai wangachiende kuna jinim ndikati sure here jinimbe but the winner in this category is none other than genius jinimbe kadungure bawa vanaro mota vanadzo but taxi pateksi apa ndopari kuvaremera taxi yaramba kubhadharika okay hanzi tax invasion okay tax yemari kwete tax yekombi right tobva tapinda pane yatinotiyo it's a new segment ndichiti
very proudly sponsored by the people that make me look this beautiful and handsome and whatever. Pipeline Visions. Do you know some food is mwaka de mwaka? So can this type of prayer request? Prayer request mwaka uno. Pane manominis makandi tumira mwati vanwarda wana matirwa. Vanwarda mteurwa. Vanwarda kuda batuwa mwako mfundisi. Nominee number one, we've got Chimda. Chimba. Conquering. Rekati mwona conquering wachiti. Awas kunzi wabo. Alwara. Diri kuhuara. Dina uhuara. Ende ndaruhana. Ende ukaruhara. Ukazo wale kwa nima noruhara. Yes, that was soldier love. Rungo tindina matire iwo. Ndoruhara. Ndiri kuhuara. Chibaba chiri kurwara zviri kuoneka atiudzwe chibaba tiri kuzviziya but vangwari kuti siyai mutoriro madrugs iwayo akadaro anoita kuti munhu arware saka siyai regai but chibaba wamunongochiziya nharo conquering dzine nharo right tobva tapinda panominee number two. Nominee number two in this category, which is proudly sponsored by Pipeline Fashions, varwarika pa Robinson House. Nominee number two yedu is none other than the big man Elias. Elias Mudzuri. Vega, Vega, I got 20 chinons in a Charlton. I'm Rohone. It was no one. That was Elias Mudzuri. Achinzi ko mimi ndari madii kufona. Nonga dzasina phone ka kungoenda ku state house ne phone inotorerwa. Saka nonga dzasina phone plus ndinombo vhiridha munongonzi ha munhu mukuru. But wega wega here. Ndombunza unongobvunzwa ipapa. Tava tapinda pa nominee number 3. Kamfana ka diki diki. Kamkomana ka diki diki. Kana ndi Nicholas. Ona. Anotanga nemtinimira. Fe. Eh. Pekera. Pekera. Mm, Nicholas. Right, that was Nicholas. Achinoti Idife. Zikanzi panyaudzo singu idzodzi. Apasha ikwe futi panonzi Idife. Nicholas ari mo imo mumu. Muprayer request ya wano wano na matiro. Ndova wano wachukuti. Kanata wano ngu wanga. Tiba batire mteuro. Tichiva tanyira. Tichitanya pa mwechete. Tichichaga kutiva sununguru. Vatziki nurwe. Tova tapinda pani achinoti your organization of the month of November. This is how we started. I don't allow you. We are not with you guys. So I don't allow you to attend church. I don't know you. Yakazono tora futi another level. Rekatshona level 2 AFM. Kwa kutoedu, uku kana wakuda kuenda kuchechuku. Make sure one urimonya. Make sure number 2 unesha musimbi. Kana something chekuzongoti kana zvatanga. Asma dimona rukurwa. Vanhu vanonamata ikoko. Ona. Zvakuitika ikoko kuAFM unototya akuchaendwe nevana kuAFM yaro smackdown yechurch mudara right tobva tanoti regati mbotsva take memory lane timboona kuti kwaimboitikei before all this started kwakutori nevaparidzi vasvinu we miss you mudara evangelist chwe regati vanzi vachitaura vakadzi vari kwakutadzai kunamata vakauya rinhu muzimbabwe kuti kuti yes vaive pai vanhu vakadai ava Wakomana. Nisbet, we are on it. That is a song that you found, but yes, I don't drop Gumbo, eh?
That was evangelist situation. Tungo timdara dai muripo pamwe dai division irikuitika ku FM isipo. But our organization of the month goes to a FM. It goes uncontested. Tembo itaka ba 40 million, but akaba 40 million wachakabuda. Saka atisikuzoti zviri kukonzerwa nei. Chii chiri kuitika ku FM? Please fix the church. Zvinhu zviendeke, zvinhu zviendeke, zviite zvakanaka. Right over tapinda pane watinoti mambara of the month of November. Mambara of the month tinavo prophets. Regati anzwe vachitaura nawo yekutono kulablushula. Kwakataurwa nemambara wangu kuti ndiana singade kulablushula. Regati anzwe prophet passion vari ku Bahamas. Vashanga wangu vanogona basa, ndakuchengetedza boti yangu. Ndakutenda Mwari neupenyu hwakati pavana vatina Apostle Gamla. And it's now Prophet Muzeve watching Israel Matthew. Vari muno Bahamas zviri kutsobida zvichitswa bada kusvika patswibiri. Ndekuti tibva pano manheru tikunorova sitonyeni. Tapedza kurova sitonyeni tobada tisitikeni. Ipapo tenge tapedza kunamata. Yes, these are nominee number one mumambara zvikanzi nemunhu waMwari. Takuda kuti tikapedza apa tonorova sitonyeni. Vari kuda kupindira sitonyeni. Prophet! But I don't know how to do it. Right. So, we're going to Mambara number two. Takam Shaira Zita. I'm not sure. Asa inda kango ta hapana akada ndo hapana wakakura wachinzi two boy ndo ana two boy ga. Rekati mwana two boy. Pachi da kwa ichocho. Rudy. Eh? Rudy. Abana. Eh? Usa da abana. Yewe, don't you quit against Zizwa, Bana Vanega, Vaono, Vanegarima counter attack, Ongo Nochi Momchagas, Dagra, but Chirimumwe's way, 16 days against activism, you know, against gender based violence, Tirguti Susan Gatir, Gekshungu, the Mazimai, Gatsarove, Mazimai, Apuanga, Onoaka Dakwa, Tubuaga, ah, it's an opportunity. Nominee number three, Mumambara of the month, Tinae, Mdara Elias Mzuri Zakara, you know, to call him Mdara Makazo in the Oseiko, Makanda say, Regatti Monachi Zokoro Zakari. Come on, one hand. Ah, Balaruda. Ah, But anyway, those are our nominees. But the winner in this category is none other than Two Boy. Two Boy ndiye mambara wemwaka uno. Sadaro chero munhu akadhakwa. It's not a passport. Usabate munhu chibaro. Never rape somebody nekuti akadhakwa. Usatengere munhu magwarana kuti umuwanire advantage. Ndozvataura isusu pano pamacomic awards. Tobva tapinda pane yamakasarudzemi yamakati comic pastor. Vanhu ava tikuda kuti vapiwe award. People's Choice Award. Ichatanga na Jim Kunaka achinodira mavhu pana professor. Rekatione Jim. Pama commissioners, Mugere na Charity Manyeruke. I'm actually baffled or surprised to see Charity Manyeruke as one of the commissioners. Like what I indicated earlier on, that I was a member for ZANU-PF, I would sit down with one of the commissioners, Charity Manyeruke, where we would actually plan on how to attack
MDC members. One thing I love about Jim is his ziso. Ayoka, ziso na Jim reta ubuda itarat. Andi pendure bunze no bunze wada maya. Andi na chandi no wada kunzwa kubakwa wari nekuti. She is and she was one of us. Mazwata chaya vanu. Mazwata iruwa vanu murokeshe nukumbare kupi epwezi. Vanu wakambo chaywa. But anyway, Jim Kunaga is your people's choice nominee number one. Nominee number two. Kinaye mkumbana mdika akura mbari bomba komiga wazi. One of the people's president. I know I see Lumumba ndia no nyanyonyora the people's president. Ini ndirongo farao mwiti mkumbana mdiki. Achita amusi. Father Christmas. I listened to Mr. Mnangagwa over the weekend. He knows that the constitution does allow us. You are saying, Mr. Chamisa, I've given you democracy, you are abusing it. I said, you are not Father Christmas. Democracy is given by the constitution. I forget for that. Thank you, Dawson. Father Christmas, I'm going to talk about chat to not you at them. Right, who is our winner in this People's Choice Award? Wangwakata Iowa, if I Jim Kunaka Wangwakata Iowa, if I come and I'm Iowa, itai. Doing on the Thai Chayo Chayo Thai. But the best one go far and it's good one. But go far. But Peter Tinakova is because this story was a bit too long. Nyaya wenge karbe changa from 1889. Ukona nyaya changa 1889. Inyaya refu yoyo. Rekati pinde mu next category, which is cheku nyepera kuzungaira. Chaimbo ndi cheku penga, but chukuro notu wano wachu warukurambu wachu wanda, wano kurambu wachu wedzera. Taka takuto chiti cheku nyepera kuzungaira, tinavo Mr. 45 degrees. Rekati wawoni. Of that incident I've just referred to, where a soldier was kneeling and firing. No, sir. If you watch that video closely, that soldier who took kneeling position while he's firing, if you check properly, military experts, that rifle was being fired at an angle of 45 degrees in the air. And this is in mathematics and the Dugunye Brendaga is upper airport secondary. Mathematics is that thing a pindom class 8, 30 remera. But Musoja Uyu. Ask for a regret morning. Would you 45 degrees there is? If you watch that video closely, that soldier who took kneeling position while he's firing, if you check properly, military experts, that rifle was being fired at an angle of 45 degrees in the air. That's not 45 degrees. Apa parungoda muna nongoya wati sorry kunyika. Taka kanganisa. Let's proceed. Zvinzvendeka. Tungoti vakuru uyaiti gare pasi tauranai. Vanhu vokumbirana regero nyika. No one should die because of politics. Those are no garashikota ramakomika wati. Usavenge munhu nekuti anotsigira ningi. Usavenge munhu nekuti anoda ningi. Saka tikuti 45 degrees haiko. Hakuna chinhu chakadaro. Tobva tapinda zvakare pakunyepera kuzungaira. Moms ii. Iyo moms yacho. Iri tonge yakadhakwa. But to me, iri kunyepera kuzungaira. Rekati mboiona. Hey, imade. Iyo yazo dhakwa sei. Ino madoro. Imade, muno mwire doro. Huh? Muri wapi? Mbade, mbade aroto dona. Mbade chamwe, yazo dona. Mbade wangu. Iyo imimi ndi mamai. Tema na dzai zvamamuri. Saka moms, musanyepera kuzungaira. Who is our winner in this category? Yes, definitely your guess is as good as mine. Mr. 45 degrees vanochitora. Hakuna 45 degrees yakadaro se. Kana muri musoja, iyo haindi 45 degrees. Ino ndi shooting angle. Ino shoota munhu mu west, mu kubva pamusana zvichikwira munhu anofa. Saka iyo take it. Ndechenyu mudara. Chekunyepera kuzungaira chemwaka uno. Tobva tapinda pane yatinoti your overall winner. Obara wina tichida kutenda vanga vakati tsigira mumwaka uno wema comic awards ndisingakangane kutaura chikwata the hustlers 11 namdara tinashe the captain tinokuti mudara ramba mchiro wabhora mabhuza angu mabhuza ari a comic pastor ndo mabhuza achapinda muleague sekuseka so vakadhakwa but vachitopinda right ndo mabhuza tikuti tichida kutenda zvakare spot on the towing team vakoma tikuti fona kuti paita accident tobva takupa $10 ipapo promotion iri kurana for this festive season. Tinowanika imo mu Eastleigh mba namba 48 McClary mu Eastleigh. Ndomo onotwana tinenge tiripo. Tifonere izvezvi kuti pakati pane moto yakafa iruda kudonzwa.
$10 yobva yakwauri namba ndidzo dziri kubuda pascreen idzo pamwe chete netandra media pro vanogara vachindifilma tiri kuti huyai tirove michato 2019 michato yakutotanga April takutobhuka huyai tibhuke michato pamwe chete nepipeline fashions vachenesi vamufundisi vanochenesa mhuri yese huyai mutenge masutsu echristmas tengerawo vabereki vano vemuHarare fungai vabereki venyu tengerai hama dzenyu wamasutu mupipeline fashions till we meet again taakutaura isusu kuti who is our overall winner zvikanzi aiwa ngapapinde mutuli nqube ndikati mutuli nqube anopinda kana matema apinde anopinda zvikanzi jinimbi ngabva apinda kana matoti mutuli apinde jinimbi anobva apinda ndikati ngaapinde zvikanzi mr 45 degrees ngavapinde ndikati ehe kana madaro ngavapinde who is our winner in the overall winner of the month it goes to mr texas ranger mutuli nqube hakuna mari kwairi kuwanika forex haisikuwanika zvekudaro pablack market use ari kuita 300 muchatozadza majeri nemaforex exchange Till we meet again, my name is Prosper, the Comica Pastor. Look, same to another machine as Kangwa, Kachiti 77. Tanga 75, 76, 77, 78, 79, 70.